Takatiza Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kumba. Lero mabwera mweka. Nhasi mauya mega. Vana ruboni. Ko vana vari kupi? Vana vanga vachida kuuya zvinanzi mari manje pamwe mangwana. Vangoti kana riri basa ndariite sei ndaribatiwe tinouye metifonera. Timbotsvaga mari dzekuita sei zvakataurwa tongoika wani. Waziva? Wazere nemzuku. Ah, ndini ndakuita ndichirasika sei. Uyo musikana ndiye waFlori uyu. Ndo amai veruva vaye. Oh ya, ndarangarira sekuru. Uyu ndiye mamunache. Ava ndo baba murume wacho. Alright. Aiwa, tafara kusangana baba. Aiwa, tinotenda. Pakubwera pale pakuyamba mulibe kumana. Pavakauya pekutanga nababa ava hamuna kuonana. Ndizvozvo sekuru, ndinoda kutoti zvinofadza nhasi ndaona mhuri yakakwana kutonzi vamwe vari kunzi vakari kwakati vamwe vari kwakati nhasi vese musha wese uri pamwe chete. Aiwa ndizvozvo. Pakati padabwera pomwe ndi mwepo pakalibe adakonza pashiwa na shingiri munzara mnakisana. Kumashure kwakambouya takaedza kutaura nemi asi hatina na mukoma Frank hatina kunyatsobatana zvakanaka. Saka pane vakomana vakataura nechi nefoni uchazopiwa zvakare. Tinotenda sekuru. Chinhu chinodekeza mamunache adabwera alibe neu kana mbonkhani yache. Chinhu chakanakidza panyaya iyi ndechekuti murume wacho akauyawo haana kuramba nhau idzi. Akafika nakuitaira. Akasvika zvechokwadi akadaira nhau dzake. Tikanati tapitira kutsogolo na chitonga chese naye kupembo kufaraje. Tisati tichatanga kuenda basa kumberi nebasa munogona kunzwa kumurume wacho kuti kubva pamanga musipo vaikati nhau yakafamba sei kusvika panhasi uno mapo. Aiwa, totenda sekuru. Pamusoro ivava. Ndaikumbirawo sekutaura kuita sekuru nhoroondo yekuti zvakatanga sei. Ndovimba kuti tinogona kutotangira kumashure kuti zvinhu izvi kuti zvizouya mumhuri kana kuti zviuye mumusha makazvibata sei tichizosvika pakubatsirwa kwamakaitwa nasekuru ndisipo. Tenda zvikuru. Chokwadi chinenge chiri right asi mukurarama mukufamba hapana chinhu chaunongoziva kuti chii chinozoitika kumberi. Izvozvo. Inini kuti tizosvika kusvika mudambudziko ranetsa mukati memusha, inini pachangu inini zvandinoziva ndakatsvaga mushonga welaki uri basa. Kuti ndichitsvaga mushonga webasa welaki uyu papurazi yandikapinda ichinzi estate Highbury, takasangana muna makumakuru anga ari kuno. But zvakaitika mukati imomo panga pana muticha ainzi Dadajira. Ndakanditi no, munoziva chii, mabiya vari kumberi avo vari kushanda navo pamukaenda kuHarare kushoka pane zvakaitika kuti vada kukuisira mushonga muri ukangomwa doro vaise dhipi purazi ndiko ndanga ndisingatese ndanga ndisinganwi doro vaingoti vakandijuta kundiratidza uye kubika uyo. Ini chibva ndati o yanga iri Sunday amangwana acho mande ndipandikati ndibva ndakumbira ndikati ndoda kuita sei ndoda kuita ningi ofu ndizorore ndakadhindwa ndakatora ndichibva ndaudza ndikati ndikuenda Takumbira kuti mungoita semunotaurisa. Ndikuenda mumangura kunotsvaga chi ndibatsirike. Shuwa ndakanotsvaga mushonga werachi kwandikaenda kwacho ndikabatsira kuna chimwe akati kuti ndikati ah mashandira tiri kuita asirai otherwise togona kudzingiwa chi kudzinga basa kuda kushanga mushonga chi. Shuwa ndakapiwa mushonga wana ndikapiwa vakanditi vakaisa mubhodho vakati ukasvika unotenga haya oiri wodira kana haya oiri haina basa unongotora nindi cooking oil wodira wozora kuseni wakuenda ku wakuenda kubasa. Havana kunditemerera maoko ayo ndakaita chikuru ndakaita ndikasvika ndikavaratidza before ndisati ndazora ndikavaratidza ah ndikakanda pamusoro penindi poto ndikagadzikira so ndikati apa musabate kana makuda kutsvaira apa mondiudza ndoita sei ndobvisa ini kato ndakazora ndifunga kui Kwe3 months wechi4 kuchibva kwauya chiremba ainzi Nyamagweta, akabva kuDande, ndibva asvika paya kati vese purazi ino yese vauye vaungana. Purazi ino iri kuita sei? Iri kufa vanhu kakawandisa, toda kuti musaungana vanhu. Tikaungana tese, but vanopinda tutu, mukadzi nemurume. Vachiremba ava vateedzeraka, vakasedzera kuti ari kuziva kuti ane mushonga weluck, une ropa ari kubatiwa, usina ropa hausi kuita sei? Hausi kubatiwa. Vanhu vakapfururudza basa rikatanga, tikatanga kufamba, tikapinda, tikasvika zita redu isu, tikapinda tese tiripo two. Apa tapinda tese tiripo two, vakati a makachena zvikuru. Vanhu vakapururudza, tikabuda. Ah, zvakanaka, zvakanaka. Taakumanheru kumba, indakuudzawo, ndikati a inini handichada kuzora nhingi kuti ndoda kuita sei? Kurirasa. Kati kuda kuti, ndikati a ndekuzora. Ndakatakura sho, ndikanodi ndikanorasa. 89 yandiri kutaura ini, 89 ndobva ndarasa, ndarasa inini. Ah, ndobva ndachinjiwa purazi, ndobva ndaenda kune imwe purazi kwandiri kwacho ikoko. Svika rwakabva ndiri papurazi, ndobva ndaenda papurazi, ndobva ndagara, ndakuita sendakushandisa kuti ndichienda. Ndanga ndaramba, ndakanobata umwe nzvimbo vachiti hasi kuziva zvavari kuita kupurazi ikoko. Ndobva taenda, ndaenda inini, tikatanga kuona mwana wangu anga ari form 6. Apedza form 6, akaenda kanzamba, kungonzi ah, mwana adai apfira kuChinhoyi. Chinotakwa chii? Chii chiri kuitika? Hapana kutora time kuti kana kuti pangaite kana wekuti munhu kana kuti ufeni. Aiwa, wiri wiri umwe apinda 2 days, musoro waenda. Ah, ah. Apinda umwe waenda komana two aibva ati, "No madam, imi garai pasi, tiite sei? Tipembere isusu, timbopaparika." Tobva paparika, komana vachiuya akati, "No, pakamira, pakamira." So vakambotamba kusemberuka, but vakasvika vapalaini kuti, "No, iko tamboenda, ngativaudze kuti kunzi pane pane mhepo yakaipa." Ah, pari kuoneka bhodho. Tikagara pasi. Pokutanga ndakatanga kupikisa ndiri ndichifunga kuti ha pamwe manyepo. Akati ha bhodhoro kunzi bhodhoro ramaizora mushonga wake rakaita serasanduka futi. Ini ndikati, ini ndikati, ndikati ano vanangu, hatingapikisi mina, ndimboita setifamba. Ndakafamba ini, ndikaona same side, tikafamba navo tisi bhodhoro rikuita sei vati. Ah, alright, kuenda kumaprofita apa nepapa, kupupura apa nepapa, kupupura apa nepapa, asi kuchinja. Ah, okay, chimira titore vana chiremba uyabatsira. Vana chiremba vakauya pamba, vakapinda vakapinda pamba pangu, voti ndabvisa chinhu. Vabvisa, so ndoita 2 weeks pakubvisa ipapo. Taitokakavadza kuti no, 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 apapa hamuna kuita sei, vaita chi kuita chitsotsi sei? Chinzi tauya tabhadhara, tabhadhara mari patowa midziyo machina, woenda, woenda kuchinja, enda kuprofita, 2 days time unzaiti pamba penyu pane ingi, pane chinhu chiripo. Auma pane chinhu chiripo futi. Alright, mukuzinzwa here? Totanga kukakadzana. Akomana, akomana vambotura, akati no, kachiti tore isusu manje. Vakatora vachiuya navo, vachitora vachiuya nayo, vakauya navo, totanga futi kuita ninge kukakavadzana. Indichiti no, vanopamba panapa, isu tikutsvaga kuti tiyambuke, tibatsiriwe. Saka tikapota tichinzi auya atibatsira pamba panapa, unzi ndabvisa chinhu, chinhu chaicho chiripo, hapana zviri kufamba. Mashure mezvo futi pakusara pakufa futi chi. Saka ichi totanga futi kukakavadza. Hatisakakavadzana nechi nachiremba, takukakavadzana baba nechi amai nevana. Ndopandiroda kunzwisisa ipapo baba, nekuti ndichitaura namama patakambosangana panguva yapfuura vaitsanangura vachiti imimi makanga maakugarawo kwenyu, amai vachigarawo kwavo, asi mama vachitsanangurawo vanga vaine ruva ravaitsanangura kuti vakapiwawo, handiti? Ndinoda kunzwisisa kuti Apa chaita kuti mukakavadzane chii? Mushonga wewa mamapiwawo here imimi newakanga wapiwa wamai zvanga zvisiri kuwirirana, zvazvakutoti mugare muchikakavadzana? Chaitika kuti kukakavadzana manje, mubvunzo wenyu wakanaka, nokuti mhepo yeuku neikuku zvikasangana zvichitenderera, zviri kuita sei? Zviri kukrashana. Kukrashana kwatiri kuita ka, ava vana vanenge vachiti ndiwe baba, handiti ngoni. Ini ndogara pane vanchiti chii chiri kumboitika, tisati tanzwisisana. Zvinobata shona iyi. Ini ndiri kuti ava vakatora futi chiremba kuti vetitorera isusu kuti uya pagiraundi, uya pagiraundi. Ini pagiraundi ndikasvika ndikati no, kwete, panapa pane zvaitika, hatina kubhisiwa, hapana chinhu chabhisiwa. Ava vanenge kuti mazviona sei? Asi imi maizvionawo sei? Ini ndaiona nekuti chito chaitika chacho, maonero andaita inini ndechekuti chinhu chaingoti chida chingoti choenda pasi penenge pemubhedha, so chidhonzonzi ichi ichi ichi, andino ndi chinhu ichi chichi. Mire, muri kuti maitochiona chichibatwa here, kana kuti maichiona chichibva kune munhu ari kukubatsirai chichienda pasi pemubhedha? Ato right. Kutaura kuti aiuya nechinhu chake okuisirai? Exactly, ndepatanga kukakavadzana iko kumari. Ndikavaudza kuti kwete, kwete, tisazitaure chiremba aenda, ngatitaure tiripo pana, kuti no, ini ndaona zvakati. Inini mainenge ndakukirashiwa kuti aiwa, musaite nharo, bvuma chete. Ini ndobvuma kuti yes, thank you, ngatiitei tiona. After 2 weeks unzi pamba panechi Pane chinhu. Avo varipo hako kurefuza, ndikutaura pamba panechi pane chinhu. Ini ndoti ah, okay, ini ndirichi ndiri rombe. Anditi futi tifambe topembera futi, aiwa, pamba pane chinhu. Tikaenda kumaprofita vari kutaura kuti ano imimika imi, mukasvika anokubatsira imini, make sure ngaakuudze kuti chinhu chaari kukubatsirai ndichinhu chekaindii. But akangoti chakatika, dambudziko harikuperi, hariperi. Isusu maprofita tinobatsira, kubatsira kwatinoita kukutonodza, but mukaenda kuna chiremba anogona, anoziva, akakubatsirai, mini hatifaniri kunzvenga, ndifanira kutaura chokwadi. Mukasangana anokubatsirai, anenge akubatsirai, mukaona kuti mabatsiriwa, ukaona amai avo akadzoka pamba apa, make sure uye ribhareje kana mbiziya area ikarwe, akati ouya panzvimbo ipo papo, uye ndibate chekenzi, ndikuudza kuti makasangana akakubatsirai. Asi amai kana asina kudzoka pamba, dambudziko renyu harina kudi Harina kupera. Harina. Kutaura kuti nerimwe nzira dutsiro dzamaipiwa kuvabatsiri kana kuti kumapostori, ndizvozvo vaitsanangura kuti mukangoona amai vasati vadzoka pamusha, it means kuti mhepo yamuri kutsanangura iyi haina kubva, nechinhu chiya hachina kudi Hasina kubva. Hachina kubva. Kutaura kuti ndandatofamba munemo nemo kakuti hazviziri zvere zvaiita kuti mugare muchikakavadzana kusvika mazoti imi baba maugaro kamai maugaro, ndizvozvo? Nerodhi racho iroro. Alright, aiwa, ndinotenda baba. Pane pamwe pandoda kunzwisisa, ndanzwa muchiti bhodhoro makazorirasa. Bhodhoro iroro ndarirasa, bhodhoro iroro ndezvimwe zvakakonzeresa kuti sekuru ndichibvunziwa pakuti imimi pabhodhoro ramukutaura makaziwa sei, kuti bhodhi ndakasvika ndichitenda zvese, ndanga handina kupinda ndiri pano mukati memusha uno, ndakatenda zvese kuti no, zvese zvaitiwa hapana kupikisa. Bhodhi ndakaita sei, ndaita makore tichingopembera, zvasi kuchinja, zviri kutoenda wese manje manje. Apa hapana, ndipanga pasati pambopedza kana kuti gore, tinongoti November last year pafa muzukuru. But now apromisiwa futi kutoudza kuti bus stop ari kupinda kumuzukuru. Saka mukaona padaro pachaita kurarama. Ah, pane basa. Isusu ini ndachembera, ava vachembera, handiti? Right, bhodhoro irori taenda, usakati no, no, no. Ukaenda kupi, pawasvika ukanzwa chiti une mushonga iwe bhodhoro, iwe ukapikisa kuti bhodhoro haunaka, bhodhoro wakataya, but hatina kutayiwa. Ndopana nda kukubvunza ipapo baba, kuti izvo bhodhoro iri makaripiwa muchitya kuti muchadzingwa basa, ndizvozvo? Exactly. Ehe, maida kuchengetedza basa renyu. Exactly. Pachibva pauya chiremba, chiremba achibva kuti makachena. Yeah, that's right. Ndizvozvo, handizvo? Exactly. Akuti makachena, muchibva ipapo mubva manorasa bhodhoro. Ini kuti apeta kutaya. Ko mama akurirasirei manzi makachena? Ndakataya, ndikati ha, zvandaona vanhu vachibatiwa so, varamba vachizora bhodhoro, better kutaya zvako, chingoenda zvako urichi uri munhu. Oh, mama kutya kuti pamwe akazodzoka futi anondibata. Exactly. Ndisingazivi kuti kutaya kwandiri kuita futi pamwe ndatoita sei, ndikutowedzera. Kuwedzera ndekuti pacho pawafamba, paunenge waenda, wakutaura kuti une mushonga webhodhoro, uendapo kuudza izvo. Saka vese vanenge vasinganyebi. Ivo paunoti ndakataya, vachikutsanangura kuti aiwa, kutaya makataya, but hamuna kutaya nenzira yacho. Dai makatora makaendesa kana kuna chiremba kana kuti kune muprofita, makati aiwa, inanzoda kuzora izvi, ndiye anenge akakubatsirai. Saka parezodo hamuna kurasa. Ngatiuyei padare rakaitwa pananga ndisipo, pamakasangana nasekuru, zvakafamba sei? Ah, zvandikasangana nazvo ndichitsanangurirwa ini, ndakaona kuti hakuna kwokupikisa. Because ukapikisa chinhu chaunoziva, ndiwe uri kutopara mhosva. Because iwe kana uchipikisa ka, unoti uri kupikisa wapenyu ava, hausi kuziva kuti uri kupikisa uyu akafa. Because akafa, kana uchipikisa uchipikisa, ndiye achazokuonesa nhamo kuti alright, uri kupikisa kuti hapasi apa, kana pasiri apa kiriona, asi kana pari apa ndichazokunyadzisa pane chi pane vanhu. Kutaura kuti padare rapfuura pananga ndisipo, sekuru akafamba nemo nemo nemo, matorero amakaita zvinhu, kusvika tazosvika pazuva ranhasi. Mkazi wako adachoseredwa ukhalipo iwepo. Madzimai enyu aya akabvisirwa, mamuripo ke? Tanga tiri. Alipo kuikiwa mbubongwe. Haana kuisiriwawo futi? Nzoka ichiitira kumwe. Zvawaitawo kumusha zve? Ah, ndina kuona vachipikisa pamwe apa, ungapikise, but Handina kunge ndapikisa, handidi sekuti mataifamba mataraita se aisiyana, handidi. Unofamba unenzwa kuti une mudzimu, handidi, wobvunza kuti mudzimu unonga usikazi chawakaita se chawakaberekedzeswa, handidi, auchiziye. Munhu uta se unofamba usiku hauzvizivi, ndofamba kuti une mudzimu. Oh, une mudzimu, ah, munezviziva here? Shuwa ndinebvuma kuti ah, inini ndinoziva, asi kuziva kwandauti baba vangu panga vari vapenyu, handidi, ndairwara kubva kuseni kusvika kumanheru. Baba vefamba vefamba kuti uchikuwadzika mwana wangu chii. Baba vanofamba venjwa kuti mwana wenyu adobuda nechi, adobuda nemudzimu. Baba shuwa vaitora chuma, venjwa kuti chi mukocheke muhuro, handidi, ndokochekwa muhuro, enda kuti asi ndakufamba ndehwara futi basa saizvozvo kuti ah, kana kwachena ndiri mudiki, asi ndazviziva ndisazoridza chi ngoma kusvika baba vaita se baba vangu vafa. Hapana chakana chakawaridza kana kuti vatenge machira, hapana. Kusvikawo mekufambawo nemhepo dzevavo, ndikafambawo zviri kunzwa mune chidzimu. Pamwe patinopiwa nemaprofita, ende munoti vari kuedza, muite sei, muite sei, ndesimuka inini ndienda kunoudza bhuti, bhuti, ndiri kusangana nezvakadai zvakadai, mudzimu ko munombo. Ndikati ah, inini bhuti, chikana chandinonzva hapana, asi pakurota apa pamwe unongorota usingobva kungoita basa so, handidi, pedza kuita basa kusvika mupiripera unonge wagadzira wangokotsera kudai kotsa. Ah, ko zviri kubva, ndimbozvifunza kuti ah, pamwe ndechidzimu chacho chiri kutakurwa ichi, pamwe chiri kunditakura, amen. So kuti shuwa ndisangana nazvo pawasvika nechidzimu, pawasvika mune chidzimu, kuti zvinhu zvaya zvipere, hazviite se hazvipere, hauzvizive kuti ndaenda apa, ndaenda, asi kwaunesvika une tsananguro shuwa kuti ndaona chidzimu ichi chakaipa, chakaipa chidzimu ichi. Ndaona pamenga mazisvika imimi panenge pakashirikitwa, ndaona madi mafira ipapo, handidi. Unenge usuratidzwa chi nzira yekuti apa ndopawasvika, handidi. Saka chinokutaura usiku hauite se hauchiziye, asi mukufamba unoita se unozvinzva, ndozvamuita sezvamusangana nazvo. Saka shuwa ndokuchema kwatakata nasekuru kuno, ndizichemo ndichisvika pano ndisizvindoshuwa, ndizvozvo. Handifaniri kupikisa kuti dambudziko iri ratibvira kudhara, zvinokusara ndisina kana mwana kana chii, kana kuti ukasvika mumba uone kuti tanga tine mhuri, vana vanga vakafunda, hapana. Saka ukanzwa kuti apa pane gadzirwa kuya tisipupurika kuti unokwati nebetserawo ivo vana vasakatuwawo, pamwe vangayambukewo, pamwe vangaitawo mhuri dzavo. Ndokuchema kwandiri kuita shuwa, kana chinhu chakabvisiwa shuwa handipokani, sokuti mhuri dzakaita se mhuri dzakapera. Saka kutsvaga kuti asi kune betsero kuti pamwe tikayambukewo izvozvi nevarume vatikaitese yaiti yakamuka kudai, yakamuka kudai, kana vanotora badza. Aiwa, kana izvozvo. Mune mandakata mandasiva mushimusho. One point, mabvunzwa kuti nyanga ndiyani. Aiwa, ndabvuma ka. Mufanira kubvuma kuti ndiyani. Mese mamaifamba manga muchibatiwa here, kati manga musingabatiwe? The school to motaura kuti mese mamaifamba manga muchibatiwa. Asekuru, asi ndikufanira ndikutaura anhu ange ndaramba ndati mataifamba mese, handiti taifamba tichibatiwa. Handiti mavaifamba kana kutaura kuti nyanga kana kuti chii, handiti akati chidzimu chenyu musati imimi kwamunofamba muchiti chidzimu chidzimu, achizi chidzimu chikara, handiti. Ndisiti ho ine pazvaita sei, vakati maprofita akati ah, dai panga paine munhu apa ane huka zvaita sei, zvaitaura. Ini ndikati ah, ndezvandinoita sei, ndozvandiri kuda, sokuti inini handizvizivi kana kuti ndine muka kana kuti ndine dii, handizvizivi. Akati ko pakafa vanhu hamuna kupiwa mbatya here? Ini ndikati aiwa, hanzvadzi bongo yakafa handina kuenda kwakare. Akazifa abereka baba vanga vafa kuti handina sei, hatina kuvaona. Akati chidzimu chenyu chiroi, saka handikwanise kuramba ipapo zvicho. Kana pandaifanga ndisingosvika kunzwa kuti tikuona chuma, toitira kuti ona chuma chamuri kuona ichi tigadzire dambudziko tese, dambudziko ripere. Unongopa tomunamato, ende munadai munadai, ende munadai munadai, kusvika hapana, kusvika natigere nevavo tikaroorana shuwa. Ndifunga muna 75 kana sikapoiri shuwa tikabereka mhuri yedu, mhuri yedu yakakura. Ndanga ndisikaroora mwana mutairera tekisegani isisu vakati handidi kuti mwana tona amai vangu, sokuti amai vangu vakandichengetawo ini kuti tipase vana hazviite sei, hazviiti. Kusvika shuwa takagara tikabereka vana vedu, vana vedu vakaziva vakura. Saka ndine dambudziko ramukaona ndichisvika muno muna asekuru shuwa hapana pavakandinyepedzera kana kuti ndidii kana kuti vatsaudzira kusvika kuno kuchima kuti dambudziko ripere. Izvo zvinovagerogana taiti tikamutsana kudai mhepo yekwawo nehembe yangu sei zvasangana ndii, taibatana matemo ibva pano. Ini ndisada kuti tida kuona mukuru nemudiki, ndiri ndini nda kuona mukuru nemudiki ini pana ndese pana bandibvi. Akati uchaita sei, uchabva kuona honde yachaita sei, honde yacho yakura shuwa. Ndikaenda kuna bhuti vakatsvaga pokuita sei pekugara, ava vari chi vari vegani ifa pamwe ndemhepo chaisimuka kudaro. Asi kushuwa ndiri kupupura, handidi kunyepa sekuru. Machi mamunako kumfuna. Ipapo Asi murume wako unomuda? Aiwa, tikatanga tagadzira mhepo dzakapera dzese, tikacheneswa tese, pamwe tisazidzoka muno mutiita seiti wakaimba. Apa ndikumukonzera, ndikukonza ndimara. Apa makutogadzira kuti zvipere vazukuru. Izvozvozvo kana zvapera. Shakuita patidwa. Chasara chacho mwe chipatidwa. Uyu change chenyu chakabatwa, pasara chababa vachibatwa, zvimhepo izvozvo zvava zvabva. Ndizvozvo. Mangwana yako yakasanduka chani. Iwo mushonga wako wasanduka chii? Ah, ini nasekuru sonotaura chokwadi, ini handikwanisi kuziva, but ini ndiri kuziva zvandikaudzwa mese. Akati zvinhu zvandikadomirwa ini, akati kana ichinzi chinhu chasanduka unochiziva? Ndikiti ii, hapana chandinoziva. Chinhu kuchiziva ka unenge wakachitora, kana chasanduka hapana chandikuziva. Because tikataura so kungange kuseka. Uroyi uri apa uri patatu: pane wedzinza, pane wekutenga nemari, pane wati kutaura inumber 3 wekuti wanotora chinhu chindibatsireni kuti ndiraramise munhu. Udakura namari pamwe. Watenga nemari? Eh? Eh? Watenga nemari? Aiwa. Mushonga. Aiwa, akatenda chete, uite sei, ushandise, uzouya udi uzondiona. But wakaziva waita sei, chiremba yakabva afa futi. Uri pekumuona. Usati wamuona? Isati ndamuona. Saka sekuru shuwa Saka tandangu manje chinhu chaunenzi chauchasangana nacho hauchiziva, but chinhu chandikadomerewa inini netiro ndikapedzesera mai manje musi wa18 December last gore rapera, but akanti kanza anenge akudomerewa uchiziva pamwe uchasangana nenyoka, pamwe uchasangana nechi. Zvinhu zvandikadomerewa itu nyoka ndakaidomerewa, ukati ukasangana nenyoka iwo hauchizivi. Saka muna wakasvika achida kubvisa pamba penyu chinhu, iye ane kuti ichi, ndikati hawanita bvisa nhingi ichi chikwambo chii pamwe so vakutomhanya mhanya. Akati kwete, imi hamuchizive chinhu chacho, hamufaniri kuti chinhu chacho ichochocho chakasanduka muchizive, pamwe nyoka, pamwe chii, changunzi mava kungonzi ichi ndechakaita sei chakasanduka. Ndikati ah, okay, saka ndikupaparika kwatiri kuita tanetseka. Ah, sekuru tachema shuwa. Ini achida kubvunza mama. Kana ndichiri kutondera zvakanaka padare ramapedzisira kupinda ndiripo, muchiona sekuru, vakatsanangura vakati pamakapiwa ruva, ndizvozvo ka? Raiva rekusimbisa mabasa amaiita, kureva mabasa echi eusiku. Ipapo zvangu inini ndida kutaura nditi ndisingadi kunzvenga nzvenga, handiti kutsvaga kwokuti unonge uchitsvaga, handiti munhu unonge utsvaga, handiti kana kuti semunhu matiri kuchema nasekuru, handiti Ndizvo. ndichimata sekuru pemushonga wekusimbisa, handiti unenge uri unonge mushonga wekusimbisa. Inini pandikatsvaga zvimaruva izvozvo zvandiri haina kutsvaga kuti ndokusimbisa, aiwa. Inga ndakata ndikati inini ndakadyara chi usmart, handiti pamba pangu nditsvaga maruva chi chi chi. Takafanira zvaita baba vamai vangu inini pamba pavo, handiti? Vatsvaga zvokudai pamba pedu, inzvai totokirini pamba. Shuwa nditsvaga zvimaruva, handiti? Ndidzika, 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 ivo vanombota ai maruva, ndataiwa ndakuti pamba ite sei panaka, handiti? Nditsvaga, nditsvaga, ndidzika. Asi ruva iroro kuti inini ndakapiwa, ndisindida ruva rokunasimbisa. Ipapo ndinotenderana nemi, mama, kuti imimi makatsanangura muchiti kupiwa kwamakaita manga muri munhu wechi Wapiwa nechinhu chekudiridzira chacho. Wapiwa ruva nechekudiridzisa. Aiwa, mirei munzve ipapo, handiti? Takapiwa mukomana wangu uyu zvemaruva, ndaitsanangura, handiti? Akati, "Ah, ah, aiwa, ndozvandoda kutsanangura." Ndikati ndakapiwa ruva, handiti? Handina kupiwa ruva kuti banga kuti ndiri kuita sei. Aa, ndikakuti asikandipiwa chorochi zvimaruva, handiti? Varungu achiripo, hadi kunyepa, varungu achiripo. Akati mina kundojera papi pamba, asi meze maruva ndase anediridziwa kana mukabora kana chiri chigubhu chechi, handiti? Mebora mudidza kui kuseni, kuseni, kuseni. Shuwa ndikaita saizvozvo, ndobva ndabora chigubhu changu, ndichidiridza maruva ese abhura ndaisiya, ndichidiridza, ndichidiridza, akati mune zvinoita maruva, mamwe anoita sei, mamwe anogona kuoma kwashaiwa mvura, mamwe anozopukira kana mvura yaita sei, yanaya, anenge ari papi, anenge ari pasi, handiti? Shuwa ndaitora zvondisa sei, ndichidiridza, ndichidiridza, ndichidiridzawo, ndichidiridza, ndichidiridzawo. Asi pakufamba kwaita vana, handiti? Vakafamba vachiti kunzva pane chi pane ruva, asi vana vainana kundidurira kwandiri havana. Ndobva adurira chi hanzvadzi yangu mukuru, zvikanzi, "Ah, sisu venyava tikucha kuita sei kuvaudza kuti pane chi pane ruva?" Akati, "Ah, ndizvozvo." Saka bhuti wangu inini haana kundinyenyeredza, akauya akati, "Sisi, mukuona vana ari kupera, ndandani mwana wenyu mukomana kuti ari kufamba nechi zviri kunzwa kuti amai nechi ane ruva." Ndikati, "Ah, kwaivo vane ndidii kundiudza?" Akati, "Sevana vaita sei kwauri kuita sevana ari kucha." Shuwa ndikati, "Bhuti, shuwa maruva chi maruva ndinawo." Vakandibvunza kuti, "Maruva munediridzanei?" Ndikati, "Aiwa, ini ndikacheka chigubhu, handiti? Pane chigubhu chimwe zvinga handindibora pasi apa, handiti? Kudiridza mvura, handiti? Uchidiridza so, uchidiridza so." Ndikunga mukandibvunza kuti pane mhiko kudiridza nomukaka, asi inini aiwa, kwete, handina kudiridza nomukaka. Iwepo palibe nekubodzi kwatapatiwa nkhani ya fuloni. Iwe hapana kumwe here kwakabatwa Mbali basi. nhau yeruva? Watanga kuinzwa pano chete? Aa, panapa aiwa, kwete, handina kuinzwa pano. Inga ndatanga kuti pane vanhu kuita sei. Asi maifamba akomana Ah, ah, vainzva. Mirai. Batsiri, vari kutaura zvakanaka. Vari kuti kuvana musadzokere, kana muchidzokera one place. Vari kubvunza kuti imi mafamba mega nini, hapana nzvimbo yamukaudzwa iri nyaya yeruva? Eruwa pamwe pamwe ndakangana. Ura ndikubatsirei. Iri parenje yakati kudii? Aiwa, nanga ndisipo. Ukuri Mukaenda parenje? Nandisipo, asi mukaenda mega neva. Saka Vekuri parenje. Taura chokwadi, uyo kwakukadzi waganza. Alright, alright, aiwa, konkadzwa, aiwa, ipapo ka zvinhu zvanga zvaita se zvagarisa, handiti? Shuwa takafamba isisu, inzvai, ndopaakabata chidzimu changu ichi, handiti? Abata chidzimu, akati nechidzimu. Ndikati, "Aiwa." Tikakakwakadzana, shuwa ndikati, "Nandizive." Ndikati, "Dai madoma kuti chidzimu." Shuwa ndobva ndikati, "Inga inzvai." Ee, akati mumatendera, ndobva ndataura, ndikati, "Chidzimu ita sei ndichiziva, asi kuti mabasa hande sei handichiziva kuti mutsa usiku." Ndobva ati, "Pamba ndikuona chi pane ruva." Ndikati, "Ee, zveshuwa ndine chi pamaruva aripo." Ndobva anditi mai, ndikati, "Ko maruva aya ndarakunza kudaro?" Akati, "Aiwa, ini ndikupa sei chi kundiso, handiti?" Amaita. Taurai ndi. Kanganisa nyaya yangu yaro, handiti? Nidhireti wakati pane ruva, ruva iyo riripo ka. Imi mukati, "Handisi kugara pamba apa, ndakabvapo." Vakati, Aiwa, "Kwete, ndakabva. handisi kutaura pamba pamuri panyuwani. Ndikutaura kumba kwamukabva, kwamaigara imimi musati mapinda mukati mekomboni. Pane ruva rikukwira marata kudai so." Ehe, ndizvo zvandiramba. Tiri ipapo, mama, ndofunga kwese koko tiri kuwirirana, handiti? Chandandoda kunzwisisa inini pandakudzorerai panyaya yeruva, sekuru vachitsanangura vanoti makapiwa ruva iri, noti zvekuti imimi ndimi makadi makaritsvaga, asi kupiwa kwamakaitwa kwaiva kutosimbiswa, kutopiwa zvombo zvekuitisa chi mabasa ayaya amuri kuti hamusi kuziva kuti kana zvaiitika maimutswa here kana kuti chii. Saka ndanda kukubvunzai, mama, kuti kubva pamabatsirwa, nokuti ndiri kunzwa dare rapfuura muri kunzi makabatsirwa zvikaita sei, zvikabatwa, pane shanduko here yamuri kuona? Pane vese andibata here kumashure kwedu kwatikabva uko? Ndiri kurevera pakuti handivi padare rapfuura mune kubatsirwa kwamakaitwa nasekuru, pane zvakabatwa. Ndizvo. Pane zvakabatwa. Pane zviripo. Pane zvamuri kuona here zvamunoti zvashanduka? Sekuru vasati vaita basa iri, ndaiosangana nematambudziko akati akati, asi kubva pabviswa zvinhu zviya zviya, inini ndiri kuona upenyu hwangu unenge wachinja apa neapa neapa. Muchiri kunzwa here mazwi ayaya amaiti hameno pamwe ndicho chidzimu chacho kana kuti? Aiwa, inini semapindiro atikaita munomu, tichibodzwa nasekuru, handiti? Shuwa, inini zvandaita kudhara, kana handiti mukaya pamukatora futi, ndikataura kuti ndekotsera, handiti? Shuwa, kupinda kwatikaita munomu, handidi kunyepa, panga ndapinda munomu ndaingoti kana ndikatopedza basa, so ndikapedza basa, handiti, kana ndigero ndakutotanga kuita se ndakutotanga kotsa, kana ndikapedza kudya so sadza, ndakutotanga kuita se ndatonga kuti ah, kwenini kabanga kumukira here kwanoita basa, ndichienda kupi, ndichienda kubasa here, pamwe ndogona kuburitsa chi nguva isiri ndiyo kuenda kubasa, pamwe ndononoka kuita se pamwe ndokunza kumuka, handiti? Ndo zvandaifungidzira inini. Saka kupinda kwandikaita muno muna sekuru, shuwa, kana ipapo kuti ndikotsere kana kuti masikati vachibata tsanangudzo idzodzidzi, aiwa, ndokunyepa sekuru. Ndikuenda bwino. Shuwa, handido kunyepa kuti kana kuti ndikasvika kumba so ndikapedza basa, handiti, kuti ndinge ndichikotsera kudai, aiwa, handidi kunyepa sekuru, handidi. So kuti ukaramba iwewe chinhu chaunenge wapabetserwa zvisingaitiki, handitika? Iwe uri kutsvaga kupona, handimi kuzvita sekuru? Uri kutsvaga kuti dare redu rise, dare redu rijeke. Kuuya kuno kutambudzika sekuru, kuti dare redu rise rijeke, apa chatombokwanisa kuita se pachatombokwanisa kuramba. Zvavari kubvunzira sekuru, vari kuitira kuti pane kuti a ndazvibvuma kuti zvipere. Zvavari kubvunza kuti ruwa, shuwa, ruwa ikaiti hamuna kupedzisa kuti shuwa ivo vataura kuti paruwa ipopa, paruwa irori pakatoiswa, pakatoitwa zvimwe zvinhu zvokuti musimbe imimi. Inga But hamuna sekuru, kupadaira inzvai ipapo. Handiti ndipo pandiri kutaura inini kuti iwe wakatsvaga chinhu kune munhu, handiti, akupasi kuti chinhu chichienda chienda kunouraya andimozvisime sekuru. Unongosvika kuti asikana, kana fanike fanike tine jeramudza, unongosvika kuti ah, ndipewo chakati chakati, iwe unongoti ndapuwa nechi nemafiyasi. Andakupasa mbani. Yakakupa ndiani? Ah, kwakudhara, vanhu ava vakatoenda, mwakatofa kudhara, handido kunyepa. Uyo ari ati ine dadza taya pomata tangura nyama kuita. Ehe, ndizvozvo. Ari adzina nyama kuita. Uyo ataura kuti Iwe pada kupasa mbani. baba vataura kuti ndakazorasa bhodho rangu nekuti pakauya n'anga inonzi Nyamagweta. Ndizvozvo izvo zvava. Mimi akakupai ruwa ndiani? Aiwa, inini akapuwa kudhara, mwakatofa, taigara nawo mukomboni. Ani? Ah, vakawanda, handido kunyepa, kana ndizive kuti ndirondedzera kuti ndeuyu ndeuyu kudhara. Sekuru, toda kukubatsira ipo papo. Pavatondeka peruwa muri right, ruwa iri havana kuenda kunotsvaga, vakanokumbira kuti asikana tibatsire maningi maflowers aya vari apo, ina handidi. Ende zvandiri kutaura izvozvo. Maflowers aya, pakupiwa nemaflowers aya, Pasina vakatambidziwa vachisi vachinzi endai imi munogara kupi, uyu washupa uyu. Vakatakura zvinhu achinodzika, ivo vatotakura chihondo chinopinda musha mavo futi, iri kunosangana nedzimwe futi chi Nondo. Ndezvandinotaura kuti pakupiwa Saka auziye vachibvunza. kuti ndezvaka kuti pakupiwa sekuruka aupiwa usiti handitenga tiri vasikana taba tinga tichenda so handidzi tichishanda ka. Unongoti ah, ndipewo chakati, ndipewo chakati, amwe anoti ah, ende munadzika munadai, saka iwe hauzivi kuti ndapiwa chi chinhu chinouraya. Asi mukufamba wasangana netsaona, ndopaunonzwa nhoroondo yakuita se yakutauriwa, iwe wotaura kuti emeni shuwa ndakaita se, asi kuti ndipiwe kuti ruva randakupai rinodonha nomukaka, ah, ndikanyepe sekuru. Amuzive. Ndezvandiri kutaura zvacho kuti iwewe haupiwe chinhu chaunoziva kuti chite unezeyeuka kana kuti mhuri yakupera mukufamba, ndomaunoita se ndomaunosangana nayo. Ngandipitire kutsogolo nanchito. Rega tienderere mberi nebasa. Mapashita mabwera naye mweka. Mabhegi aya ndimana mega? Tikaenda nanisochipirika. Mandi. Marumari mweka. Ndimayarongedza mega? Hapana munhu atirongedzera sekuru. Mune kubwera bwera naye muno mabwera naye mweka. Kana kupinda kwamaita muno mapinda nawo mega? Pakuti kurongedza kuisa mukati makarongedza mega here, mukudayira chete kuti Aiwa. muzukuru watikashandisa sekuru. Kaka, ndizvo zvanozviziva sekuru. Takashandisa Asi mukuru. patikauya kunoku handinosanza mabhegi emunhu. Matsudzura muri kutsudzura. Aiwa. Mambo yavhurera ndamuna. Ah, ah, masungiro andikaita kumba pakuti kwedu kuti nimukira bhazi reusiku, ehe, tikangora tangoti majongo achima kwakorokodo, ndokuita se kuuya nezuro, ndobva tasapapi pakona zvara zvepakona, nhasi ndokupera mupi ndokupinda muno. Saka vana vataura kuti mukasvika kana basa ripo ndaita se ndarishandiwe, kana mashanda munondifonera, toita se tinouya. Ndikandiyezere kuyangana mukakhala muna bzinthu tinchosa. Pakhala palibe palibe. Regai sekuru vaidze kutarisa. Kana magara mune zvinhu zvirimo, sekuru vanobvisa. Kana musina, hamuna. Sekuru kana zvaita makuenda kumba kamunogara pamwe chete mutambe nevazukuru. Zvamukutaura zvinokudzwa kuti zvinoitika ndezvekuti kana ukafunga zvinoitika zvatonza kwatiri kuenda handiti kwakatoipa. Ini ndikahwara pana munhu andiona ndogona kufa apa so kana kutooneka ndakaora. But imwe hama yako chaiyo haiuye padhuze kuzora. Asi mudzimai wako ndihama yako ndiye munhu anokuti kuchichi kuti anomhanya mhanya. Kana uri pana munhu anomhanya mhanya. Azwa saka zvinhu manje ameno pamwe gogo ari kutofunga kuti zvichingopera ipapa ndo vakuuya kwamaakugara. Nekuti tsano wangu shuwa vakataura kati inini but unofanika munhu ari kukuregerai vakuru vacho but vakati isusu mukwasha wedu mukuru chaiye pari kuita sepati kutinetsa vamhanyisana sei vana but usingazi tikasvika tikazvibata tese tiri pamwe chete kuti pakati pakati asi kuti tisvike pamarevhura tasvikaya hapana aisvika imo but pasvikiwa kuti apa pasvikiwa mai kuti kana munhu aipikisa ngona kuita sei kubvuma kuti hakuna kwandichaenda. Ndiri kutokufurirai handi makatarisana nasekuru mamo mati zvipere ndidzokere kumba. Pasina ndamupoteko pamwe. Wapuwa mufurira ipapo. Asekuru meti kana zvakapera meti kana ndikaona munhu ari pamba vake kuti ndipe chinhu. Mufuna rini pamwe? Hauchade? Ndibvume kuti. Vakasungira zvishu. Ndotora reza. Kana banga. Ndakatsidzi. Makaisa tsito ero? Zvimadhende zvenyu zvinhu. Magara mune zvinhu zvadzero. Mbacha nhamo yapinda. Ndiye pane ntchito natsanza izi. Ndopane basa. Mashoko. Pane chimako simukai. Mashoko. Ushaka. Uchiwaneni. Bwera kuno. Hello. Hello. Ushani. Uchi. Ha? Iyo, ikwiza madziro. Uko. Uko. Apo. Idzoka. Idzoka. Apo. Chingana bashi. Rei! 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 Manya! Tasira! Manya, manya! Sendera, sendera. Yapita kholo. Kholo. Wabweresa mutsanza. Zvava zviri mutsanza imomo. Nemwe mungarekera kugara njoka mo. No mungatitadza kugara njoka mo. Watara. Mamanya. Mamanya sekuru. Washonesa. Ona zvakanaka nemuzukuru. Ona zvakanaka. Tingapere masaga ese tezetaura kuti tezouti masara Unachinako. Funa mubwererane, zvinonga chose. Munofana kudzokerana. Ukabwererane mbuya. Siyai dombo. Funa mara mubwererane mubwererane. Todzokerana. Eh. Zvinoita sekuru. Bwino bwino. Zvakanakawo. Kugara mushe mushe. Bwino bwino. Zvakanakawo. Tetseni kuchinaka. Zvese izvo zvichipera. Kuzoziva kuti ava anoziva kuti akadzangwa. Chokwadi. Asi muri kuziva here kuti ava varume venyu? Ehe, arume angu. Saka ivo vari mutadzo here kuziziva? Sokuti zvavaita zvacho manje. Ehe, ataura sekuru. Akachiita ukavarara. Aita zvisirizvo. Eh. Kana kuri kudzokera sekuru tisatozoya kuno. Zvapera mitigadzirisa mushe. Apa dzokumara. Kumara. Kumara. Kutopera ndikoku. Inhau dzakatogadzirwa ndzipere. Sekuru. Ah. Yakubvunza Ava kuti- haazi kugutsikana. Eh, Anzvikochisaga chimwe chamuna zvimwe here futi. Ai. Aiwa hakuna kumuzukuru. Wakuchita basa. Wakudya. Aiwa. Saka saka asekuru Saka- pai vakatara saka. kuti aiwa sekuru saka akatara asekuru akatara akati ende munateya masaga yese chinogona kutiza uchipinda kumwe. Ndipindera. Eh. Aiwa tazviona sekuru. Kuti saga rangu ndiri. Anodziva. Oh, right. Mataka ndapatiwa pamwe pako Asi dhaka yakabva pamba pako. Eh, ndizvozvo. Right. Ndakabvisira papita kakonze nzukuru. Eh, aiwa kubvunza kuri right bhuzi zvakaudzwa kuti nyoka vena kusvika panapa. Mashamba waona. Asi waona? Izvi Nchituma. Chidumwe here? Kana kuti nyoka. inyoka. Kada fesere ndemo. Yanga yakafa. Ah, ipenyu. Ndine kandifuna kukonzera ndikukonzera zvintu na munjira dzino kukonzera zvintu na Eh, muchirunga. ah, ndizvo zva- Saka sekuru kana kugadzira zvinhu, vanogadzira zvinhu nenzira yakanaka. Zvamunoona imimi kuti nzira yedu iri kugadzirwa chive nzira itsvene. Ne kuyaruka yaruka pandima yanensene ile kuyaruka yaruka kuri ndifuna kukonza kuyaruka yaruka kumari ndikutsitsene ndima chichimendo banja chimangike. Eh, sure. Kana kuvhunduka vhunduka kwamunoita kweko kuti "Eh, tonetsana netsana zvinoda kugadzirwa zvipere mudzokere pamba yenyu morarama muri baba namai musha menyu. Asekuru shuwa. Wana Ava twachitemo kwino. nevhunduka ava. Vana zvaito zvakanaka. Vamagara vanosara wiriwa. Eh, Tarisai pasara vana vaviri chete. eh, Konzero shuwa zvipite muchirungamo. Zvogadzirwa zvopinda nenzira yakanaka. Ah, shuwa sekuru nechena. Adzukuru ndio atakukoeni. Eh, Vazukuru ndovachakuchengetai. ah, shuwa sekuru. Izvi zvingumani Eh, zvacho. kana kuti Izvi izvi zvinokupedzai izvi. yakatisundira kuya pano taipaparika sekuru taipaparika. Ah, Ah, shuwa kusvika ndasvika muno shuwa kuchema sekuru. zvichitika. Ah, shuwa sekuru. Zvinoitika muzukuru. Mashini imara nkhomweko imara nkhomweko. Eh, shuwa. Nhau iyi inopera kutotanga kuipedza kwacho ndikoku. Eh, shuwa sekuru. Nenkonza. Kana vana Sekuru anozvigadzirisa. vari kufara vana ipo pafona fona Ah. akati sekuru kana abata metifone mangwana vari kuuya mangwana. Ndifuna mwaindire shingingiri wekakuchoka banja. Eh. Makabuda panze apa munofanira kuti muvafonere. Izvozvo ndizvongobva kunditofonera apa ndasiya ndadzima foni. Eh. Wakhala mafana nawo chese. Kana une mashoko muzukuru wabvunze. Pamusoro sekuru. Eh, sekuru. Eh, ndofunga patsanangudzo dzamaipiwa mazoona here chinhu chamanga makanzi eh, mufananidzo wacho zviri kuwirirana here netsanangudzo dzamamakambopiwa Ndizvozvo. ndizvozvo mm. Saka muri kunzwa sei kuziva kuti chinhu chiye chaisimbofamba kwandaifamba eh, chingonzi icho icho muchiona kuti ndiye ari kuchiisa Hatipikise. eh. Eh, ukataura manyepo mm. unenge watokanganisa. mm. Handiti. Kuti idhisemba kamanje pakaitwa nyaradzo yemuzukuru wangu ndikudzokerera pakaitwa nyaradzo. mm. Vanga vakaungana kuzo vakati "Ah, pano pari kutenderera nyoka pana pano pari kutenderera nyoka pana tichipati panyaradzo nyaradzo taiitira kumba kumukomana wangu handiti but vanhu vese vakatanga kukwenyana kwenyana vakadzi vachikwenyana kwenya bhodzi vanza madzibaba vachitaura kuti pano pane nyoka iri kuita sei iri kutendera vakati asumudzai chisofa chakaparuka paruka chakasiyiwa nemutakabwa chakashaya muridzi wemba akati tendera pane nyoka iri kutenda vanhu vava saka nyoka yekwachena vakutaura nesu kuti matari hapana nyoka yakabuda asi vanhu vakabva nekwesini vakakandosvika kukombonhomba kuti dai panzi pane nyoka nyoka ichaina kuona tikozo asi ukafamba uchinzwa ndika ndikati yese iyo nyoka iri kutaura ndiyakambotaura kuti pane nyoka ichazoita sei Mm. Asi nhasi maisirwo here handipai maiti maitonyatsoona kuti apa yaita yekuisirwa nhasi maisirwo here apa tikadaro tinge takanganisa ngationei kuti nzira yacho inofamba aiwa ndinoreva pakuti paisirwa batwa Kuona kwako nemaziso ako. Ah, ah, nekuti kumashure kani maitoudza vanhu kuti haa hapana zvaitwa apa e nhasi muri kuti chii Ah, ndizvo zvaitaurwa kuti pane pane nyoka nokuti kana uchinzi pane nyoka vasiri ava itaura kuti pane nyoka muprofita wechikadzi futi kwete wechirume kuti pamwe akutaura zvechitsoka achinyatsa kutaura kuti pane pane nyoka saka zvatasangana nazvo ndizvozvo zviri kutaura zvatasangana nazvo ndizvozvo but chinoitika kuti mwari ngaatibatsire Ndizvozvo. Tibatsiriwe zvechokwadi kuita kuti Vazukuru vakatitarisa tisaite fanika mhondo. Mozi muzukuru kuti auya kuti ugare naye, amai akatomuudza kuti iwe usaende uko. Ndisekuru wako usaende, iwe paunoda kumutuma anoramba, sei achiramba. Amai ake ndiye anenge achimuudza kuti usaende ikoko, usaende ikoko. Andibona. So izvo zvaisetwa nemuzukuru. But amai acho hatina kumboasuma kuti amai tikutakura mwana wetu dai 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 anditi. But vakatoziva kuti vatoudza kuti zvakati zvakati. But mupfungwa umu zvausingazivi anenge achiti ah ko vakutora mwana wangu vada kumuitisa sei? Andibona. Chimwe chakanobuda imba nhatu kaidzi 1 2 3. Chimwe chakanobuda mune imba iyi. Kumufana wacho iyi kumuzukuru wacho. Ati mazoona. But pano sekuru akaramba kuti kwete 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 kwete. Kwachajamba kwachaenda akusindipa. Katoli kafira sei. Right. Tese tiri pa kwete jira. Vakati no hazvina kukwana pasara nyoka pane nyoka. Mukomana akada kubvunza kupikisa ndichimuti ano inini ndichida kumuudza no usabvunze pawati pane nyoka. Siya tite setori ukabvunza akati akabvunza. Akati sekuru nyoka iyi yamukutaura iyi ndeyani. Sekuru vakatondeka inini pasina nini. Pasina chi? Nyoka yacho hapana. Saka vanitondeka. Mwana akati iri kurarama nei? Shoko yacho achida kuti vaite vakangotondeka chete. Zvatondeka so. Pazambo vakati zvakati inongofamba ichifamba ichisvika ichitendeka so. Saka wodzoka upikisa. Dai tatenda kuti Mwari atibatsire. Zvisinei munhu akakuseka iwe uchiziva kuti ndiwe waona nhamo kwawabva kurefu uchitambura, handiti? Umwe anoramba chinhu chaanoziva, but ukapinda murimind wakubva ukuchizoenda uko uri kupika kangani. Handiti? Inini ini handinzwe midwanza ko handisi kuasapota, but ndikutaura cho handisi kusapota. Ndakanyatsa kutaura panobvutiwa kuti no, inini shuwa shuwa mese patafamba mese now handisati ndambunza kuti vakanotsvaka, but chinoramba kupikisa handisati ndambunza kuti vakatsvaka, but pachienda kuti pakutora ichi pakaenda zvakati ichi chabva uku chikadai so andimona. Saka muchinzi pane zvinhu izvi zvitatu redzinza rakaipa bhozi unenge usingazivi zvarikaipira manje muenda muchingosiyirana muchikandira kusvika muvari kufa vakuru vakuru vachifa vakuru vakuru pozosara one achakupedzisai mese pasina kwamuchaenda. Asekuru zvinipo pandikakubate maoko kana ipapa kana hama dzangu chaidzo mumwe wacho anegara kuparao akatira kuti vanoeteja vana vavo asi akabata wangu ini vadzika nechi nedemo asi wandikasira inini iyo uyu hanzvadzi yangu wandikaona uyu wandikaya nayo mudiki ndakamurera inini ndiye akati sisi ndichafamba nemi ndima amai vanga ndinoenda kuita se ndakurasai iyo zvatiri kuita izvozvi handi akati zvatiri kuita izvozvi muchamufonere vari kuramba kuuya vachasangana nedambudziko paachakuti sisi uyai hamusimuki muchienda ndatipedze dambudziko iyo hanzvadzi yangu mudiki asi pakufunga panofunga ndiye akakonza kuti ndisvike pano iye uyo kuti amai handei tione kuti kudai mumba menyu handikurasei muri chi muri amai vangu mukatichengeta kusvika bebe rakafa ndikachengeta vana handiti ini ndikaramba kufamba nemi pori chedzinza chinedzora chepurira pupi mumba mangu saka sisi ndatifambei tione patinogumira kusvika nanhasi chi ndiri naye izvo wandifona akati kana zvamenga mabata sisi tinenge tabviswa ndifonerei nguva ichiripo nditsvage zvakatora sekutukuya nazvo saka iyo ndinomunamata sekuti ndebaba wangu iyoyo kunokunda vakuru vese izvo nzadzi kutora kuti sisi adida kuatima nedemo asi ari kupikisa kuti hazviite mwana baba wangu ndinofamba nawo sisi ivavo kusvika nanhasi ndiri naye. Apa zvamarambo. Kupera kwazvino vazukuru. Rekani zvifunika zvikwere ndikusambikeni. Ndikusambikeni mpepo imari imari. Ndakanda kusambikana dziko tisisani. Kuleya kwabwino bwino. Nambodi kapata pumakhwa. Regai mugadzirwe zvipere. Asi kana muchinge magadzirwa vazukuru musazonobata zvakare mishonga. Kana tumushonga tukunzi tumushonga mishonga musabate. Aiwa sekuru nini makara mafuna pita negeresha direto asa. Makada kutoti zviri nani kutoenda kana kuchechi munobatsirwa. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Apa ndakuchosani. Imwe dzapita kapata pomo mundidzonga. Aiwa ini nasekuru kana pandige. Apa muri pakusunungurwa, masunungurwa muzodzokeredza zvakare mune makuswadzisa. Sekuru handiti. Kana chakwino geresha. Chakanaka. Kuchechi. Ndizvozvo. Aiwa sekuru, kana ipapa patikabva kuno pai vanga vatande kuchechi, asi inini ndakaramba ndikati handingabate matare mangani mairi, tisapiwa nezvekuti zvaita sei zvisasiyana. Ndatanga ndabva kupi? Kwasekuru zveshuwa sekuru. Chinchitika nzvibva dzikuru. Tomani mwachosa bzvakuipa bzve. Takuchosa nzvakuipa mwasambika mwachoka mwatsvakuipa. Mupite kugiresha mudachena mufike mbukura yakutambira nenjira yabwino. Zvakanaka vazukuru. Kutanga mabviswa mhepo dzakaipa. Mabviswa mhepo dzakaipa muenda kuchechi makachena. Kuchechi kwekwe munosvika muchitambirawo zvakanaka. Ndizvo zvasekuru. So kuti apa tisabva kuno unonzwa kuti ipapa kana tikasvika mukombo mukombo hatisi kuoneka lesi tikusvika usiku. Patikaenda apa tikasvika usiku kuma 8 manheru kungosvika kugeza kupaka zvinhu muzukuru andi izvozvi raneshamisika kuti kungadzoka pa arugara pamba here apa ari kutishamisika izvozvi usiku kana munhu akahura nongoti ivava vasekuru munyama wangu dai wapera kuchemera kwamuda sekuru mandigezera shuwa sekuru. Aiwa ndokupera kwazvo muzukuru. Ndizvo zvasekuru. Chitsoka chimba. Minyama inopera. Ndizvo zvasekuru. Manga mapedza nesu. Sekuru ameno kana mapedza. Kana une mumwe zvekutaura, iwe muzukuru kana une mashoko auda kutaurawo. Ndanga ndida kubvunza kwamuri kuna sekuru pane nhingi yatikambopiwa kutanga kuti endai mukaite nhingi mukati handiti. Saka izvo ndakabvunza manje pazvikabheuriwa tasiya muno. Tasvika kumba kuti takubheura takaona pakabuda nhingi. Zvamarasha yekutanga ya. Saka iye manje ndati takapikisana nevava kuti anitiwa sei. Tikati nhaimi tapiwa zvimwe. Aiwa muri kukanganisa tikati aiwa tapiwa izvi asina chi basa. Takushandisa chi kutaiwa kwazvo. Saka ava manje kutaiwa kwazvo nakudedera manje tinesa papi. Tinesa papi. Aiwa kurasa chete. Aiwa hazvina mhiko. Zvakutyisa kasekuru. Ipapo kana ndikasvika mukomboni kana sauti chai andikumbire sauti kana kuti chii aiwa sekuru. Kana mabisa katsindika ari paura sekuru. Apa dzamara. Nawe yapera muzukuru pasara kusunungurwa chete. Nemunyonza kumbira chani mamuna abwera mamuna. Kusauti unonga kukumbirira baba vanenge vauya. Avava kuti taure sekuru kabanga vakadzikamiswa hana yavo kuti idzikame. Abwera kuna ine muberekesa. Zvese izvo zvikuitwa. Akadzikama hana yavo shuwa kuti yadzikama. Vakuziya kuti uyuyu mukadzi uyu anondibikira nendiwachira. Kunge tikarora tiri vafana kesu tiri vafana kusvika kubereka mhuri yese. Ndaipomoka amai angu achiripo. Amai angu atira kuti augari nevarume 2 ndiye murume chi 1. Saka ndikazvozvo ii zvaenderera ndongopomoka ndobva ndaenda. Ndikawanana kakhala mama mowa. Akamwa wawa ndimambare. Wawa. Saka aiwa sekuru. Manje nomuberekesa wepo kuti udzaone kuti abereka. Iwe wega uchaona kuti aiwa zvishuwa murume wangu adzikama. Tsika kubwererana munza kubwererana pompano. Musi wekudzokerana mawirirano kuke munofanira kutanga mauya pano mese. Chimunya chionambo. Uyu anenge aripo. Muchidzokerana. Handiti ndizvo. Kana rapera dambudziko iro rasekuru aiwa tinozouya. Dambudziko rikutopera. Saka pandikasvika manje panze apa ndakufonera akomana manje zvizere. Ndakwamba kuti dambudziko ita sei? Rapera. Imi misuye makadi makadai makadai. Sokuti ivakomana vati kana vasiku zvavanenge vabata kada kupisa ndovapisa asi kutsvaga mari yekuita sei tinouya chete kuno. Aiwa hapana chakaipa muzukuru. Ationgere maoko kuti tidai. Saka zvinhu zvekuda nevanhu vanhu. Rega zvimwe musoro vanouya nazvo vakomana panze. Mukadzi. Mukadzi. Ah. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune uturu takatetea wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune uturu takatetea wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.